naiwe diwe bondiudza yakomani kora ichi ndiri kuti ko vanhu vakatorwa na honorable kundoona ko vanhu vacho vakavhotera vavhotera papiko wakomana inini hangu kawakomana ka Marondera ka akutaurira chokwadi ndarwadziwa ndikumboti ndodiko ndoregedza politics Marondera wakomana ka ine zvinachatrustable utozvitrasta wega here ndashaya kuziva kuti ndoita sei asi ndarwadziwa Marondera so Marondera omana murume wekundoona wakomana achitakura zvinhu kutakura vanhu nemarori vanhu vacho vavhotera paimai marufa aitakura vanhu kobasa rauri indingangoti hangu right what for haina kunyanyotora vanhu vacho vakomana vanhu vacho vakavhotera paiko amana zvaitika nasi what for ndambuka nevanhu raini kundobata uko ndichiti vanhu vangu chanaka uya akati wakomana mandirova asi vakomana zvazobuda zvacho ndikushaya kuti kanzera wacho akambotitsa mari yake kupa bhaketi munhu wese achigashira achiombera kana kuzovhota ndiudze iwe Marondera yakaipirei kudai wedwe Marondera yakaipa yakashata aiwaka